chakaro wezika patiri. Yeah. Wecho kuti. Kana zvakapana zvasvika. Zvisakapana zvinosuduruka. Karoi patai veru. Ndirikuti zvaitika zvichero nemiwo mamusina kuzvitarisira. Tinosangana pamwe chete kuti tine zvatatakatarisira. Nokuti tiri vanhu. Asi Mwari unongoita zvimwe zvinhu nemwe nguva. Ane zvaanenge achida kuita. Zvaanenge achida kuzadzisa. Saka tichapinda mushoko raMwari. Tipfuure nepatakaverengerwa nezuro manheru. Yohani chapter 8. Amen. Tiropafadzo mangwana nano tichava pakutenda urongwa hwaMwari. Yohani chapter 8 verse 32. Muchaziva zvokwadi nezvokwadi ichakusunungurani. 33. Vakamupindura vakati, tiri verudzi rwaAbhurahama isu, hatina kutongova varanda vomunhu. Zvino iwe ungava seiko? Ungareva seiko kuti muchasunungura? 34. Jesu akapindura akati kwaari, zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe unoita zviri ndiye muranda wezvivi. Amen. Amen. Nyaya yevhangeri vadikani vangu ndeyekusunungurwa. Amen. Pose panofamba vhangeri pano kusunungura kwaMwari. Tichisunungurwa vanhu vanenge vakatapwa. Vanenge vari muuranda. Mwari ngatiitire zvakanaka. Amen. Saka panapa nyaya yedu yokusunungurwa takamudzwa nezuro manheru kuti ndiyo kunoziva zvokwadi. Ukangonosvika pakunoklika kuziva chokwadi, sunungura yako yasvika. Mwari ngatiitire zvakanaka. Saka mangwana nano tichada kupinda mushoko raMwari tichitaura na Jesu Kristu mudzikinuri wedu. Vasunungurwa pakudzikinirwa. Mwari ngatiitire zvakanaka. Kubuda muno uchirwara kuda kwako. Muno mukabuda uchirwara kuda kwako. Mwari ngatiitire zvakanaka. Mangwana nano aya unoitirwa zvakanaka. Ndiregedze vakatsikirirwa. Ndiregedze vakatsikirirwa. Unoita seuri kuvhurirwa muchiruguso uchinotanga kufefeterwa nomwando. Muupenyu hwako munopinda mwando munyuwani. Pane imwe nguva unoti mbavha inongouya kuti ibe nokuuraya nokuparadza, asi ndakauya kuti ave noupenyu uye ave nohwakawanda. Mwari ngatiitire zvakanaka. Panotorwa vhangeri, panotorwa nyaya youpenyu. Ukagamuchira vhangeri wagamuchira upenyu. Unoviri gwavo vakufefeterwa, wapindwa nomweya kwavo. Mwari ngatiitire zvakanaka. Ropa rinoviri gwa rakafamba zvakanaka. Mwari ngatiitire zvakanaka. Ndiregedze vakatsikirirwa nokuzivisa gore rashe rakanaka. A year of glad tidings. A year of good news. Une ateerera zvakanaka mangwana nano. 2022 June pagwehavha rinogona kuva gore rake. Rinogona kuva gore rake. Akati ndichisvika pavhangeri wanzwa uchapupu kunoti rakanga riri gore rakanaka rakati. Murandakadzi achidoma gore rakasunungurwa rakasangana naro nenyasha dzaMwari. Mwari ngatiitire zvakanaka. Vanga vachinoiva gore rakasangana naro nenyasha dzaMwari. Mwari chite rakanga riri gore rakanaka. Ra1980 ndasangana nayo nyasha dzaMwari munotonda ndichidzungaira nemitoro yangu. Mwari ngatiitire zvakanaka. 2022 June rinogona kuva gore rako. Unogona kuva mwedzi wako. Mwari ngatiitire zvakanaka. Mwari ngatibatsire. Amen. Yeah. Glory to God. Yes. Amen. Yeah. Ngatione pana Mateo chapter 11 ipapapo. Verse 23. Amen. Mateo chapter 11
23. Matthew chapter 4, verse 23. Jesu akapota neGalilea rose akadzidzisa mumasinagoge avo achiparidza evangeri yovushe achiporesa hosha dzose namarwere ose avanhu. Verse 24. Mukurumbira wake ukanzwika kunyika yose yeSiriya. Vakauya kwaari navairwara vose navakabatwa nehosha dzamarudzi mazhinji. Mukurumbira wake ukanzwika kunyika yose yeSiriya. Vakauya kwaari navairwara vose navakabatwa nehosha dzamarudzi mazhinji namarwadzi navakanga vane mweya yakaipa navane zvipusha navakange vakapa mitezo akavaporesa. Amen. Jesu akapota neGalilea rose akadzidzisa mumasinagogo avo achiparidza evhangeri youshe achiporesa hosha dzose namarwere ose avanhu. Mukurumbira wake ukanzika kunyika yose yeSiriya. Vakauya kwaari navairwara vose navakabatwa nehosha dzamarudzi mazhinji namarwadzi navakanga vane mweya yakaipa navane zvipusha navakanga vakafa mitezo akavaporesa. Akavapano Emmanuel. Uyisa nomudzikinuri.